Tinotenda nyasha nekusanganiswa kwataitwa naJehovha. Makadi mama. Tiripo makadiwo. Makasononga kutaura nenere. Hongu. Are you sure you're free to talk to me? Hongu. Varovere maoko vakasonongoka. Mune nyaya dzamuri kuzeza. Murume wenyu akafona achiti chii? Achiti ndiri kuuya ikoko ndiudze kuti vana ndivana. Andione chekuzezesa kana varivo baba vevana. But imimi murume wenyu ari kunze kwenyika. Hongu prophet. Komuning'ina wake. Hongu. Vese vari kunze kwenyika. Hongu. Saka imimi namai nini ndi muri muno. Hongu. Now amufaniri kunyanya kurohwa neana kana murume akangoti ndoda kuti undiudze kuti vana ndevani. Mufaniri kurohwa neana. Mufaniri kutodzikama chaizvo. Saka ndatenderwa naMwari kuti nditarise future yezvichaitika pameeting ichauya murume. Ndongokuudzai zvichaitika pameeting iyoyo because ndaoneswa ari determined nenyaya dzake dzaakatanga mazuva apfuura idzi. Saka ndanoona vanhu makagara muchiita sekunge pane hama dzemurume kusanganisira namai nini vanga varipo pameeting iyoyo. Now, as I'm looking in the realm of the spirit, ndiri kuoneswa pameeting ipapo patanga kutaurika mashoko anobata. Murume wenyu abva asimuka. Ndiri kutaura zvichaitika chete. Murume wenyu abva asimuka ndo kunoburitsa V11 echokwadi anoratidza kuti pavana 4 vaminavo 2 havazi vake ndeve muning'ina wake bamnini. So ndiri pameeting chete. No, ndiri pameeting ipapo ndiri kuoneswa imimi mamboda kuzviramba but mazopedzisira mabvuma. Now ndiri pameeting iyoyo ndokubva ndanoona mai nini vasimukawo neasha. But mai nini vazonobwaira because maita semachinjana mazwi nemukadzing'ina wenyu. Muri pameeting ipapo mai nini vabva vangodhomokawo ndobva vaerekana vataurawo vakati palast born yandinayo iyi baba vacho murume wenyu. Mati prophet. Sekushamisika kwamaita ipapo ndokushamisika kwamaita. Saka ndokubva ndanooneswa in the realm of the spirit ndikanzi marriage madhambitanana mahumbwe ari kuitwa pakati penyu mese. Imi muri kuita yamuri kuita nabamnini. Murume wenyu ari kuitawo yaari kuita namai nini. Ndokubva ndanzi marriage kana kuti family ifamily yenzenza. No, ndiri kunetseka kuti saka ndakusimudzirei. Ndokubva ndanoona kuti hapana ndatopedza nguva. Chaunoda kuti akuitire newe miteo ichocho. Iyi family yenyu mama. Imima muchironga kutotiza muchichika meeting. Endai henyu pameeting. Zviri kubuda pameeting ndakuudzai. Asi ndoda kuti mushanduke. Muri kuzvinzwa? Hongu prophet. Mazvinzwa? Hongu. Kutoreurura chaiko. Kutochera kakomba kuti fu. Zingizi gonyera pamwe marave enyika. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare.
moudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva nengwa dza 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday 29 August 2025 tina Prophet T-Fred pa Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T-Fred vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vhuraima zvisondione shamwari dzakanaka.